kusangana naJesu nekuda kwestatus yavo. Asi tinongotenda Mwari kuti dai Mwari vakakubatsira, dai Mwari vakandibatsira kuti tishuvire. Zvisinei kuti Jesu ari kuwanikwa papi, asi tishuvire. Zacchaeus did his best to see Jesus. And also paverengwa kwanza aida kuona Jesu kuti ndiye ani. So iwewe Jesu unomuziva sani. You see, kana Jesu uchimuona, maitiro ako anogona kutiratidza kuti unomuziva sani, unomuona sani. Varipo vamwe vanoda kuona Jesu but vanomuona sechinhu chisina basa kwavari. Asi Zacchaeus akawana salvation mumba make nekuda kweshungu dzake, kuti ndida kumbomuona, nekutsanangurwa kwataitwa nenhoroondo Jesu ndoda kumuona. Asi Jesu akaona shungu dzaZakeo. Haleluya. Dai Jesu akaonawo shungu dzako pazuva ranhasi, kana uine shungu kuti nhasi unoziva kuti pavanhu vazhinji, asi Jesu agoti nhasi Zakeo. Apa ane vanhu vanga vari pedyo naye, asi nokuda kwezvakaitwa naZakeo, do something zvichaprovoka Mwari kuti vati hanhasi, today is your day. Hallelujah. Today is your day. Toda ngoti Mwari vatitire zvakanaka pazuva ranhasi. Let's all pray.